Guys, masura say ndakangana kuti kune ndikirika kune album launch guys. Manje takaita ma live aya vamachita ma album launch guys. Tutonge tikusabotage guys. Amuchoni. The guy tingoti tikurumidze kubva pano guys. Masura say kana Brenda ndikutozviona kuti gara kune album launch tutonge tikusabotage vamwe guys. Amuchoni. Tikangodai tokurumidza kubva vanhu voendawo kunosapota album launch. Anditi vamwe voendawo kuno support album launch because tikarati panapa titange tiri kusaboteja ma launch evamwe vanhu guys and the future achizoiti atimona tinange tiri kusaboteja ana but I mean like nasi taita nenguva yekuruta ma album launch isusu panapa diaries atisi team ningi anoziva we are not team ningi tinongofungirawo munhu wese atisi team yakati isusu takazvimiririra saka tinenge takazvimiririra atisi team ningi no Kelvin, I'm not being controlled and I'm just talking from a humanity point of view, kwete kuti ndinoudzwa zvokuenda. Right. Okay. Anzati ndei kumberi. All right. Okay, tint. Hi Barbara. How are you? Hi Barbara. All right guys. Mascara say guys. How are you guys? Mascara here. Mascara say guys. Mascara say. What say guys. What say guys. Sakanzi idzi timu dzikuti ande kuperere makabhlokwa chete imimi makabhlokwa kuti ande iperere live ka kubhlokwa chete uku mukuzati hakuna kwamunogona kunoona you can't go and see saka muri kuti ande imberi kubhlokwa uku makabhlokwa imi yes either muri say guys. All right. Teganai right muchike pa 500 titange nyaya yacho. Hi Doc Jangulo. I blog view idazviona. Guys, chisaiva 550 titange. All right. Yatopera here Viola album launch. Yes, Katia, long time. How are you? Thank you. Yes na boy Chabalala. Doziziva wangu kuti vari kabhlokwa. Azviziva zvangu kuti block view. Azviziva. Thank you Katia. Chisaiva 550. Hi Doc. Hi Kale. How are you Kale? Hi Dre. How are you Dre? Anzi live yamasendeke naroni. All right. Thank you Mary. Nugona ndenge nchingo barabara. Kwanzi SIS MELLY miss you. Ndoenda Miss Day kwana Madam Boss na Charamba Family Show. Okay, iri kupiko yoyo. Sitshengisiwe bakuvalile ngaphandle laphana. Bakuvalile ngaphandle le bakuvalile ngaphandle. Fei gwacha inda kuroba kwa wakaindephi na Fei. Where were you? Right. 500 tashika. Right guys, Mascara say guys. Mascara say guys. How are you? I don't know whether to start by giving you this update. Deeper live. Close the door. Baba. Sabotage chayo guys. Kungundu ndo apa live ndo tangodo uya pana pa nyanya zvachiseka seka tunabasa. Nda kundi sabotage. Ka andizuti guys ndotanga nekupa update iyi ndiri ine ndotanga nekueda mwana uya kutauye pano because pane imwe information yandapiwa
neumwe mupurisa, but yenda ndisina kuudza mwana uya ende iva havana kumuudza. I don't know kuti noti ndikagara ndatanga kumuudza panapa achatoramba ari panapa, but wira shona anozoinzwa here. Hi Rose. Okay, again ndimfonere quite toda update Fiji first. Alright, regai tange newe Fiji wacho. Mei tange ne Fiji yacho yoyo guys, satapinda pane yoyo because tinenyaya natu nasi. Saka chirega itange ne Fiji yacho and then good Faye. Kumada yoto tevera ruya kuti step kuzoni sabotage. Right, mwana ngada ile phone. Ndowe ku Fiji waya. Iwa chidai ingoba yakwe zvisvi ku Fiji. Ndiva chidaira phone. That girl that lady from Fiji is not a scam. She's not a scam. Anyway, before the live chambata, she's not a scam. The thing that was happening, that's what happened is, Antika, is the pressure they use to believe in social media. Hesi Annabelle, ndipo je blawa and tengesero blawa, what Tora kai was Zimbabwe yese. Saka, asi scam, because I did a video call nae. She's there. I saw where she's staying. Nditoona nepano vata kuti apo nes body yake how she is sick. I saw her. Antika even hama dzake dzandifonera nhasi dza confirm kuti anotorwara. Vanotozviziva ngati and why didn't you help her? Anyway, it's of family, it's none of my business. Animaona. But chaitika ndechekuti guys uyu mukadzi uyu aka mugroup ravakabva iri vaibhilivhisana kugroup uko. Animaona achibhilivhisa iye kudai akangonyepera vamwe here asvika uko kuti ndigere zvakanaka ini kumba kwaishanda achita kwaishandira maIndia uko achibhilivhisana achiti igona imba yandiri kutogara iyi kudii ndo imba yangu yandiri kugara iyi ndo yandiri kudii achidini. Animaona ikokoko aiwiri ndo zvandiri kureva kamishewo kuti aibhilivhisa vanhu pasocial media apa achibhilivhisa vanhu, but the truth is kwaive kubhilivhisana nekungonyepawo zvako. Hana kana anything. She doesn't know amuna kutozvigwarigwa asina arikudzokera kumusha. Dei zviri kufaya tisiri kumutengera ticket kuenda kumusha. Guys, shandisai brain zenyu. Dei zvanga zviri kufaya ane zimba ramaioneswa iroro unoda kudzokera kumusha kunodi. Iwo chigwara. Vaibhilivhisana. Stop kupower pressure in social media, guys. Musapiwe pressure in social media. Hani muri kuona because data tichi vamwe vanuka zvishikwa tai withdraw kumbatsira kuti nokuti wakambodai saka we are not going to kuri nyaya dzakadai zvikubuda wainda uko chinoudza achizama kubhilivhisa aine zirave onyara. Hani mona kuya pa live apa achiti ye ndonyara vanhu ndikati nonyara uri kutsva uri dabadzigwa nevanhu here dabadzigwa nesu because atiti live zemunhu asipo unotora nyaya yako wega nenyaya yekubhilivhisa vanhu ikoko kwaita uko. Ndiva tuchari zvake Caroline murume yanga siri murume wake anga ari boyfriend yake wacho murungu akashaika yeye anga ari boyfriend yake. Pressure dzenze pa social media idzi but zvisinei isu hatinei nazvo guys zvokubhilivhisana kwako vaita. I saw what I saw and I saw the need to help ye kuti aende kumba. That's exactly what we did. Animona akushai kunyaya dzinozobuda obviously semunhu aibhilivhisa vanhu achitaurawo zvinhu zvemanyepo achiudza vanhu zviri kufaya kuno zvichidai hameni ikoko kwandimona semunhu anganga aida kuda kuzama kushongorisawo kuda hama dzakanga dzasara kuno kana kuti vavengi vake kuti zviri kundifaira hamenu andimazviona but achiziva kuti
iye ukoko ari kutorwara zvinhu zvina kutomira musha ari kutogara muchirumu chaari kutobhadhara $50 $45 $50 Fiji dollars uko kwaanogara uko nokuti akanzi aende area yanogara akanzi aende kwaprivate doctor nokuti kumapublic ukoko zvinoe but haana kukwanisa kuenda kumaprivate ukoko because paida mari andimona akanzi enda kumaprivate uko kumapublic vakati isi kumapublic unokuzvema kana kuti kuda akatadza kutaura ina handiziviwo hanzi don't feel safe in Nadi at all mavillage achi mavillage ane subgna chief. Yes, that's exactly what she says kunadi koko area yari. I think it's a very remote area because takutsvagawo isusu nhasi tatozoona kuti aiwa iyoyo Fiji yentorine kune dzimwe marizoti area dzakanaka zvokutodaro but iye hatokuzivi anoziva kwaanogara kunadi kokoko kumareserva kumachonyonyo kunenge kwakaita sekunana bhutsi yadona ndokwaari kugara andimazviona. So dzidza naida tomudza aripo dzidzai guys kuti musapiwe pressure social media mchana kwamusina kuswera andimazvinzwa musatauri kwamusina kuswera pasocial media because zvaona izvaita mukadzi uyu akataura kwasina kuswera chiudza vanhu achidini andimazviona achita sei jiki azogwara manje wakutadza kunyaso kuti muyanso kuuya kuti zvokumbanidza unzi atikwanisa kubatsira somutara nyaya yako because ukunyera vanhu vaya vauudza kuti zvikundifaira kuno kuchinyeba chiburisa dzimba dzavarungu dzamaindia andimazviona nenyaya yekuti akangona sisimeli havasi kutoita buy out the story kana pasina akapedza zongona kuti handina problem handina chekuita rega ndiendi musadaro guys isusu petotopedza guys ticket tatenga toda kutomupa ticket rake ari kufunga kukwira nemusi wemande akainda nemusi wemande ticket rake iri ndandikutadze ticket ndaida kumupa ticket mese muripo muchiona unfortunately asi kudaira because asati atombomba ticket rachona anomaona asati atombomba ticket racho but it's wrong. It's very wrong. It's very wrong. It's very wrong. Run your own race, guys. Run your own race. Adi murukunzwa. Manya iresi yenyu. Atifanani zvigumwe. Iri ticket rake. Iri ticket rake. Iri murukuruona iri. Adi murukuona iri ticket rake. Iri. Murukuona ticket andi. Ticket rake murukuruona kai. Iri. Iri ticket rake iri. Iri ticket rake iri. Do ticket rake iro riri. Do ticket rake iri. Do ticket rake iri. Mutora iri. Do ticket rake iri. Do ticket rake iri. Saka ndo ticket rake iri musikana toda kuti zame kunoti ndikendi muforward ticket rake muchiona antika ndi forward ticket rake nakazota ndakuri 1 munenge muchiona ticket rake ndamuisira iri asi online right now iri ani mariona iri ticket rake tamuisira ticket rake iri haana kunyepa kuti anorwara nekuti akasitaka kufiji haana kunyepa ipapo ainyepera vamwe vanhu mugurupu nekwana ndodo kwavaita malive usiku uko achita sokuti kwaari kugara uko ari kugara upenyu hwakanaka achiburisa dzimba dzekuvanhu vanoshandira achiti ndomba mandiri kushama ndogara umu this is my house what handimaona iri imba kwaanoshanda kwaiita house girl kokoko handimaona saka vanhu vanga vakuzoti uyu munhu aiuya pano achiti ndinemba achiburisa imba achidai izvo ipa yai kwaaishanda hana ari kuto imi ndakaona mattress iri pakona apo pakaiswa machira kuda maviri kwarako Yaza been tonight. Ndoko ari kunonzi Nadi amene kokoko. Animaona. Musadaro ariko guys. Ariko she did this to herself zvechokwadi nezvinhu zvanga achida kuita izvi. No, we do help. It's not to so takaona zvakabakadzi ari kurwara. For that reason kuti ari kurwara nezvechokwadi akasitaka ariko kufiji asina mapirisi. So we saw it fit kuti adzokere kumba anobatsirikana. That's why we bought the ticket. Ticket ani mariona. Saka ari kusimuka nemusi wemandi. Ari kusimuka nemusi wemandi. Ari kusimuka ne mandi. Achinanga kupi kwari kuenda kwachekokoko. Anditimaona ndoko ari kunanga. Hanzi it's 650 maybe ameno but ticha tarisa satabva right tobva ipapo antika uya atoenda kumba nemusi wemandi mandi ari kukwira Tuesday anenge achisvika regai tibate mwana uya Andile tozopedzisa tichinda tine vamwe ari kuuyawo panapa
Saka takatapedza idzi nyaya idzi. Eight months. Ticket razowanikwa raita 1.3 $1,380 ndo ticket razowanikwa. Matiketi ekuchipapa pasina. Saka azoitwa zvetravel azoitwa zvokuti tengegwa netraveling agency iroro ticket iroro but rine two, I think rine 2 stops chete. Saka anosvika nemusi Tuesday kuma ndofunga ma stops acho nanzi ma 2 hours. Batoka phone. Ma 2 hours. Ma stop achona. Saka anosvika nemusi Tuesday kuma tikofa nengateweko kuAfrica. Thank you, Roxanne. Yes, it's good to deal with in Makai. All right. Andile, she's like, she's not online. Anyway, that's not kumuzanchenda pa live because right. Try a photo one more time. Make a story online. Right, but ndakukupa feedback yandazwa nempurisa umwe guys kwa ku South Africa uko andifonera pamusoro penya yemaira nenyaya yemwana anonzi Andile. Right. Andile abva panapa guys akaenda kumapurisa. Do you remember? Aenda kumapurisa, mapurisa akabvati aende kunoona captain because mapurisa anenge ari kucounter yakati atisinatsonzwisisa kuti nyaya iyi tinoifambisa sei. Saka tokubva tambva murifia kuna captain. Saka aenda kuna captain vakakaenda musi wekutanga akavashaya akazoenda musi wechi2 akavawana. Andi captain vaiva vakagara vakataura naye pasi. Andi vataura naye pasi captain ndibva vaedza mamwe mapurisa 2 echikadzi. Padeedzwa mapurisa 2 echikadzi ndibva vateerera nyaya yacho. Ndibva chiti pa police inozvi case number. Handimaona tipe case number because zvazvinoita ndezvekudai so guys kutaura kwavo iwo kwavanoita zvazvinoita ndezvekudai so mwana uyu aifunga kuvhura case kuno ku UK. Handimaona avhura case kuno ku UK handiti and then orega kuti zvakaita zvokuti anzi ndikureporta for in case but I'm not opening a case. She was supposed to open a case. Open a case handiti ogara mapurisa kuno kwanza aitoita kana iri pane nyaya yakatafanana neiyoyi handika vaita arrangements avaita ekuti anofunga kuti agare achimirira nyaya yake kuti ipinde pai mumatare kana kuri kuti aizodzoka nyaya yecase number iripo handiti then kuri kuti uyu mukomana uyu aizokana kuti aenda kuAfrica kana kudini ndo paizonzi ari kutsvagwa Interpol yopinda yomutsvaga yomubata because anenge ane pending case. Handimaona so hapana pakuti case number akaripota chete antimaona akangotaura nyaya yake but haana kuvhura case. Akaudza mapurisa nyaya yake but she did not open a case. Antimaona saka asina kuopen a case mapurisa eSouth Africa akati manje pasina case ndi captain apa hapana case iripo tinovhura case because they wangauya necase number kuti kune case itoriko iri pending ndo padekwanisa kutangira wena ipapo tichinda takadaro hakuna case number. You reported to the police but did not open a case. Saka panofambiswa sei muri kuona akadaro tuzo. So mapurisa SA andachitaura navo anditaura nenini vandifonera iva vakati kunenda nyaya randaona rachina ruchoto atitongere munhu pana pane dressing kana pane pictures. Iwewe wakapfeka tsiga ndikuroora unogona ngorepiwa wangu wakapfeka tsiga ndikuroora unongorepiwa wakapfeka futi chimama ndinogona ngorepiwa kazvireve kuti chero ndikashama nhasi I deserve to be sexually exploited. Kana uine pfungwa idzodzo zeni muningi usati wakura because mwana mudiki chaichai anongorepwa. So dressing yemunhu hazvireve kuti just because wapfeka dressing yakadai vanopfeka zvavanoda mazuva ano. We are living mumakore emazuva ano whereby people always what they want and do what they want. And it so zvadaro guys there's no case. Mapurisa ati she has to come back to UK, follow up on the case, open up a case. Open a case then potangira ipapo. And then the other thing chavataura chavasitiwa vana kumudza handika because she narrated the whole story yese kwavari kupolice handiti vari kuti se munhu akanga akuita zvemadrugs ari ku UK munhu wemadrugs hasiye madrugs just like that antimaona. So right now what is there Anthony Dance arifeiwa kune inonzi kwaipoa kwaise inonzi poa hamene inonzi poa yemadzimai kuti ndeipi
anoripotwa aiswa kupowa kumadzimai, anzi madzimai epowa aya, vanhu vepowa ava vanomupa support system, antika achibatsirwa kuti akwanise kudzoka kuno kuUK apesuwe kesi ishi. Antimaona. Then madzimai vanhu vepowa ava vachimubatsira kudaro vanomupa counseling here, vamupa counseling, kwai vomupa support system. Handimaona. Then hamene zvimwe zvinoitwa nyaya dzemadrugs dzine kumubvunza zvanenge vachimubvunza. Handimaona. Kuti vamake sure kuti she's okay and everything, because kwakazobuda suicidal letters and stuff like that. Handimaona. So they will make sure kuti she's okay, hana dzimwe pfungwa and stuff like that. But as for now, police yeku SA yati we are aware of the case, but she has to come back kuno and report. And the power zvinoreva people's opposing ameno izvozvo. Yes. Handimaona. Then over adzokera kupi odzoka kunoku okwanisa kuti aite aipesuwe case. Then the police will work hand in hand nepolice yekupi yekunoku UK if she feels kuti justice is not done. So ndo pane feedback apa guys. Yatasvika muno. Patasvika panapa. Ndo patiri. Right now ivo vachitaura kuti tichitaura nemwana tona kuti she's traumatized. Vatotaura vakati mwana mudiki panafungwa she is traumatized. Handimaona. But anonida support. So, and then akavataudza, have you ever been in SA? What's their daily? Okay. And then ndo vazhanzi marimkusera zuro. She received a tsamba, allegedly letter, apparently yakanziri kubva kuna lawyer, anditimaona. But this tsamba yakapostwa yakaiswa pa WhatsApp pake, manumbers aripo patsamba ipapo, patsamba yemapurisa yemalawyers yachona anongoshanda ku WhatsApp chete, pa kuwaza hafoneki haasi pamafoni, anongoshanda meno pa WhatsApp. So tsamba yemapurisa iyi iri kubva kuna lawyer iyi apparently ichitaura kuti iye anofangwa kunyora tsamba achitaura kuti akanyepa ndo tsamba. Anyway, let me read the letter to you guys. Munyatsokusisa tsamba iyi. Let me, yeah, cool. Tikuvhurira itsamba muwe tsamba iyi. Tikuverengere itsamba. Yes. Right. Attention, Miss Andile Malunga. Ndobva panyogwa mazita antika emunhu and yourself kureva iye Andile. Chekutanga tsamba yakatonzi agent. Guys, handiziti malo yakatonzi agent. Mukiona here tsamba iyi yakatonzi agent. Right. Zvanzaro zvikanzi the matter above, anzi the above matter refers. We have since been instructed to act for and on behalf of our named client KC, full name rake, kindly note our professional interest. We are instructed by our client that we have made defamatory and false statements about our client through online, the TikTok social media platforms. We further instructed that you have conducted interviews with some web blogs and bloggers and other online news platforms wherein we have repeated and published the same defamatory and false statements against our clients. We have since been furnished with all such material as well as your WhatsApp communications and videos with our clients, which tells a completely different story as well as nature of your once short-lived relationship with our client. Ibepa itsamba yabva kuna the so-called lawyer ushu itsamba iyi. Chirega ichinde nenyaya kamberi. Powanzi ku SA. Client has instructed us that he has received numerous calls and insults from members of the public who took with disdain his alleged conduct after reading, hearing and listening to your statements online and believing your posts and interview utterances as fact and truth.
In equal measures, the false and defamatory allegations have reached wide and far. Client is instructed as that his current girlfriend, allegedly, right now it's the girlfriend, not the wife. We all know that guy is married. Now here is being talked about the girlfriend. Okay. Okay, client is instructed as that the current girlfriend, relatives, stakeholders in the music industry, business associates, and friends have been extremely disturbed by these false allegations. Client has had to explain himself to the girlfriend, relatives, friends, and other critical stakeholders. Yes, client instructed us that your social media posts are littered with false, defamatory, malicious, misleading allegations which were stated and published as facts by various web blogs and online news platforms. Our client bemoans and wishes to place on record the following. Your social media, now this is what she is instructed to do, this girl. Your social media posts mischievously malicious insinuates, give a false, defamatory, and misleading impressions that you were sexually assaulted by our client. This is false and denied. Your social media post allegedly gives a false narrative and impression that our client emotionally abused you. This is denied, false, defamatory, and misleading. Your social media post allege that our client starved you and rendered you homeless, alleging that you were sleeping in a hotel reception, of which this one even Shintoman confirmed here, guys. This is denied, false, defamatory, and misleading. Even Shintoman confirmed the guys who were here. Right. Right. Your social media posts allege that our client entered into a contract with you where you would work at his club in the United Kingdom, UK. That is denied, false, and leading. She had a contract in a phone, the phone that was stolen. Yeah. Client challenges you to lodge a formal complaint with any of the relevant authorities and provide evidence of your false allegations, something you have never bothered to do because you are aware that it is a criminal offense to make a false report, because he knew very much that this lady now is in SA. There is no way she's going to pursue a case here, because already he knew that this girl went and reported the police but never opened a case. He knows. Right. For the record, the client has instructed us and wishes to have it placed on record that client is based in the UK, where he is a music promoter and a disc jockey. Yourself and client were introduced to each other by a music promoter called Eric. You allegedly, deliberately, deceitfully misrepresented our client and made him believe that you were a music promoter in South Africa. And when the two of you first interacted, client, however, allegedly later learned that you are in fact a club host, escort, entertainer, according to one of your friends and other associates. Client alleges that the further misrepresented to him that you could assist him to connect with a wider audience and pool of musicians or music promoters in South Africa. After misleading our client, he informally agreed to work closely with you, hoping to tap into your purported rich network. You later on expressed your keenness to travel in the UK and asking to be assisted once joking. Guys, anyway, chinzwa imanje. So guys, in light of the above, clients has instructed us that your posts have allegedly defamed him. Your widely published falsehood and defamatory allegations have damaged our client's good name.
Are you sure your name is good? Oh, good name, brand, reputation, and image. Client's good public image has been dealt a heavy blow, and he may never recover from the prejudice he has suffered at your behest, which has hurt his brand image, feelings, family, public image, and what the very offending, misleading, right? We are instructed by our client to demand, as we hereby do, that you forthwith 1. Stop, cease, desist from further spreading false, malicious, defamatory, and misleading allegations against our client through your social media accounts and all other platforms. 2. Delete the social media posts on your social media platforms and accounts or any other platform you may have shared. Retract all statements. Guys, no retract all statements made by yourself to any blogger or online news platforms, because the bloggers and the online news platforms cause the bloggers and online news platforms to take down the false and defamatory statement you told them. Retract your false, malicious, misleading, and defamatory allegations against our client and offer an unreserved and genuine apology. Guys. Retract your false, malicious, misleading, and defamatory allegations against our client and offer an unreserved and genuine apology to our client on all social media platforms within the next 24 hours. 24 hours in this rock saying zakapera zrok saying 24 hours in this rock saying saka takamira kuona kuti zakapera asina ku retract statement yakasina kudini vachaita chi next. We are further instructed by a client to advise you that we have since engaged correspondent lawyers in South Africa who institute summons for defamations against you should you fail to comply with client's demands it outlined above. Kana akasauya akadelete akakuberegera kasadini kune maloya ku South Africa achanomusave anofanira kutodelete kuti asasaviwe nema clients kuvhundusira mwana. Munofunga kuti guys tingapuwa zvinhu zvakapusa kudaiso kuvhundusira mwana animwana. Saka mwana wacho akabva ramba akasvika. Unfortunately she made a mistake, so she has to come back now. She has to come back here now. Those are processing. I hope the power ava will help with the letters and whatnot and everything. Kuti akwanisa kupiwa chi, akwanisa kupiwa visa, adzoke kunoko. Ndo patato shika ipapa. So your cooperative and swift response will be greatly appreciated. Atika yours faithfully vapata ugwa pari kuclaimiwa kunzi ndiva mutombeni legal practitioner. Amen. Right. Siyai mwana akadaro anotoriwo nemalawyers anotori nawo ari kudhila nawo. We took the letters, we took this letter kwatakaendesa letter and everything anditika kwese anditika kwatakaendesa utsamba iyi tine zvatakafindawo out kumaloya ikoko. Saka imbomira kuti mudze mwana zvinhu zvekudaro. 1 2 anditika munhu waloya hauseve mwana kwauseve tsamba neplatform inonzi chi yeWhatsApp. Pa WhatsApp did you check on the Anna pa WhatsApp apa woseva ndikikiri atina kunyanya kupusa zvekudaro. Hana kunyanya kupusa zvekudaro. 2 3 mwana uyu it's your story. It's your story yaishare. She was talking about her story. It's not even Mapuri say ati she's allowed to you that way. And she got atitaura nyaya yake because it's her story. If this guy is good, somebody yaenda tesa mapurisa akataura zvataura akangosika wakataura zvataura antika yaenda tsamba kwakawanda wanda kwayaenda tsamba iyi yakusora nezuru andimaona. So yes,
So it's a story as she was told, even in it's a story, she can say it anyhow. It will help you, mental health, and you could do whatever. This suicidal thoughts could be in my language that you know, and you see. The Akuna lawyer no save a somebody, what's up, guys? And since to me, and they could have just given the lawyers and someone here, and pure or decided this kind of letters, guys, you sign for them, you receive them, you sign for them in essay. You receive, you sign them. Don't you quad? Atisima do for Jokunyo dar. Atisima do for Jokunyo daro, guys. Tino, my lawyer Museku, Akatonia is a doctor dar. Tino Tamba now. Atinuxa still the Jokunya, guys. Animon. So, don't somebody po, as Alpha Quenda, Anakumbra Guerrero, Akasakumbra Guerrero, and visa platform yake, Akasakumbra Guerrero, Kucha to me gua within 24 hours. Zakato Darika 24 hours search. Antika Saka Zazoma eyes, So, do shiripo. Katibo mira kuti mana gazo tata dai whatever teacher ana oma lawyers mkona make. She's got the lawyers in a corner. Antika if vachimuza and I know vachamuza iyo as for now hapana cheta chaka, but she's telling a story. If I come here and tell you guys ndakabatwa na baba wangu chibaro ndi mwana mdiki, antika baba wangu akandibata chibaro ndi mwana mdiki, I know zvandikutaura inini. And if my father has got a problem kuti vachizana na vanondibata chibaro vanongoita the legal way tosangana ikoko kana chiziva kuti ndakabata chibaro, why should I be silenced kana chora nyaya yangu? Why should I be silenced kana chora nyaya yangu? I have to say my story. Then if my story is false kana chiri nema babangu vachinyepa ndichinyepa vanondiseva zvepamutemo, ndorisiva someone rangu zvepamutemo, ndoenda kukoti andika ndonopedza nyaya dzangu na baba wangu koti ikoko ndokatonopedzerana kwete pa social media, kwete kuudziwa nematsamba, guys. And exactly KC right now is posting mana uyu left, right and center. So we are stupid, guys. KC are posting mana uyu left, right and center ku Snapchat, and that Snapchat uku kuonly yake kazara mwana uyu achiposta everything. So he is allowed to post and she is not allowed to post. Come on, guys. Atina kupusa zvekudaro. This is a bogus letter. Atina kupusa zvekudaro sabaita verify kwakawandisa. Vanhu vatotiseka kuteta kusekwa chaiko chaiko. We verified the letter kwakawandisa. Antika kwakawandisa, including kuna this sole lawyer ari kuZimbabwe. We have been there. Yes, he is posting here ku Snapchat achimubhula, and you say he is allowed to post mwana uyu ku Snapchat, and the mwana is not allowed to come and share his story. Come on, guys, because there's a letter, you will not take the letter lightly. No, we know it's a bogus letter. We all know it's a bogus letter. Sambakati yakanzi agently. Imi hakuna lawyer akadaro. Takadzitola samba dzima precise dzinodziziva samba dzima precise dzima lawyers. Takadzisenda, takadziriceiver. Hakuna zvakadai. Hakuna. Tiri maseku lawyer medu muzirema lawyer. Takari tenderedza tichida kunyatsa kuwisisa. Hakuna zvakadai. Hakuna zvakadai. Hakuna. Ataramba. Right now he's busy. Achiposta mwana ya left, right and center. Achitukira chikanda machansa. Achitukira. Achitikwa ichi. Achitukira zvaudi do ku Snapchat. Then mwana ya zinyarara. Iya kuita the same thing. Jari kudimanda uti mwana ya ite. Guys, life does not do, it doesn't work like that. It's do me, do you. Simple. Ukatendo kuita. Then there's another girl who comes out again. Achitara the same thing. Antimona. The same thing, kuno. I was watching Manako Africa right now. She's now in Africa. Now she's vaksham batsira we power vachana chita name. Nima prisa yati they are winning kunyona matsamba. Kuti aya kwanza ku apply a visa. Adzoke kunoko. Hanimona. Hanze along with his friends they are posting as well. You see? They are doing the same. They are doing the same to you. Musango vudusigwa ndoku kuvunzwa kwameswa nevana evhute chipuwa zvimatsamba zveboga zvipasi pemuti muchibvuma kuti hey maloya musakangane kuti KC anodhila nemapepa anta zvokutira mapepa anogadzira mapepa aya musakangane anogadzira mapepa semuna tsamba dzavakanyora vega maleta edi vazere nawo vakadii shares inini about me, forget about me. Nitori bo zvokutodaro, forget about me. We are talking about issue yemwana yatokutaura. But anyway, ndakupai update ndokwatikuenda mavene update andichika forget about me ndo zvimiririra musanyanya kuwara zvenya about Melly is fine. Mwana uyu ndiyo totozvimirira tichatongofamba nemwana kusvika timike shoti acha apply visa rachona kana chidzoka adzoke otangira ipapo takaenda because system zvimwe zvese angaita hatina inazvo. But panyaya yevana pavana ndo pane issue yedu pavana apa ndo pane zvimwe zvese vangaita tine nazvo kurarama kwavo. But pavana apa aiwa hatiiti izvozvo, tingataura zvimwe.
but pavana hazviiti ndochokwadi. Saka tisi kumira hanzi pano pane mafundi. Iwe ukazvitevedzera unotopenga. Isusu hatimbopengi, tisatombodi titotakatodzifambira kuda kutoziva kuti tsamba yakamira sei. Takatozivhurudza tikavhurudza tichitsvaga kuziva kuti behind hakuna kana one zvakakataura kuti tsamba kana one akakonfirma kuti tsamba yabva kuna loya kana vakadoputika nekusika kuti zvakaoma zvakusocial media kwenyuko vese zvavo imi right. Ari kubhula mwana as long as achingobhula mwana iko tichange tichingotaurawo nezvake kunoko. Achingobhula mwana ari kuposta mwana uyo achimbhula uko kakusnapchat tichange tichingotaura nezvake. Inini tichange tichingotaura nezvako kunoko. Tingotaura nezvako. Ninge tichingotaura nezvako kunoko. Ndizvo takaenda. Kusvikira adzoka kunoko afambira nyaya dzachiona hatisi kumira. We are not supporting we don't condone behavior yekuti unodanana nezvana zvidiki zvakadai so vana ivava vachiabhisa vana. Tiiti izvozvo. We are not standing for that. Mumwe loya atondipindura izvozvo so. Mumwe loya atondipindura. Ndokuverengera here chinzwa izvi zvatoya izvi. Chionai manje I'm going to hide the name. Kwayakatanga kuindwa kuti inonyogwa tsamba kune vari kuti I will not take it lightly tsamba. Kwakatanga kuenda tsamba kuti inyorwe ngandiyevhare namba. Ndokwaibikwa ibepa mapepa ari kubikwa. Can you see that? Ndiyo tsamba yacho ishi. Kwayakatanga isati yaiswa mazita chibikwa yakatanga kubikwa kuinda kune mumwe munhu antipa waifanga kuibika. Mamona uyu munhu aka approach kuti aibike usho. Isho. Acho ikanda. Ketina ndeipi iyo tsamba iyo. Yakatanga enda kumunhu kunza abike tsamba usho. Isho. Muri kuona ka? Akatanga sendegwa tsamba yemunhu akanzi inzwai I'm reading the charts now. Munhu yakanzi please I've drafted this letter, can you please go through the draft and advise if it's okay. Antika imagine inova ine mazita yabva yapinda imwe futi pava vapinda imwe panapa. Guys, listen to this one. Uyu ndi journalist usho weku BBC usho. Ndi journalist weku BBC usho. Ndi journalist weku BBC usho. Akayenda anenge akaonawo tsamba iyi and he went antika akati I am Zita Nuvataura, a journalist from BBC podcast. Antika, can you please also confirm for me if this letter is original. Akaenda kuna lawyer wacho akanyogwa hapa. Animona kuna lawyer akanyogwa hapa. Animona lawyer akapindura kuti tsamba andizivi. Where did you get that with our letterhead from? Guys, and zvine mazita manje ndokutadza sei guys zvine mazita andichakwanisa kuti kutadze zvine mazita saka tsamba yakatotenderera zvekutoenda kai ine mazita manje andichakwanisa kuti kutarise guys loya wazviramba muridzi wezita wazviramba muridzi wezita loya wezita riri patsamba azviramba takudzai hapana. Yes, the company should sue him. Toda kuvafonera mangwana. The company should sue him. Ndosaka number takataka nekutraya number isusu. Number dzairamba kupinda dzakaiswa pa letterhead. Dzaikuenda ku WhatsApp. Guys, tikati number rudziishwa loya unoisa number pa letterhead dzisingapindi. Dzongoita ku WhatsApp dziriko. Handika asi ku WhatsApp ka tikaisa kudai dzongoita one tick. Handimaona tikaisa ma message dzita one tick ku WhatsApp asi tikafona hadzipindi. Toshaya kuti zviri kufamba sei. Loya wazviramba. Takanga dzifambira dzetsamba idzi tikazviziva zvedu kuti hakuna but zvisinei guys zvanasitogumira pano takumirira kuti yes panel that's what we are doing. Takumirira kuti right now we work together with this whatever kwachaiswa kwanzi kune vanhu ivava kwachaiswa organization iyi antika na captain R kuti vanyorere matsamba and everything apply kudzoka kunoku afambire nyaya dzake idzodzidzi tinenge tiri kunoku tichimubatsira kufambira nyaya dzake anditika
Right, feedback ndakuwai. Kozo machitipa zakuna kuitwa feedback. Say feedback isina kuitika. Hakuna kuita feedback. Azana saka baka hokas. Azana hokas zanga feedback. Tariba feedback. That's a feedback, guys. Ndakaoma. Social media, guys. Tambona chichukugore inoirika. Zvakaoma. But however, can you see your days are numbered? Gondor no buruka kwaida kure. But inodona. Your days are numbered. Uchawiswa na David. Kadiki. Ndoka chakugundurutsa. Kadiki. Ndoka chakugundurutsa ka David. Right. The guy chine panyede atina Jonas. Right. Wasikana wenya ya ufonai. Lawyer Araba, at times it's a fake letter, I don't know. And it's not the first time as a lawyer. The lawyer Mukona, it's a message pass say. And it's not the first time this person is doing this with my name. And it's not the first time this person is doing this with my name. Na lawyer Waramba. So I say she's something good. Guys, makambogara kumarkation kunetika yes remi guys. Kumarkation kurukuitika yes. Kumarkation. Anu murukunzwa kunetika iti tozi zivaids. Is tozi zivaids guys. Hati udzigwi. Tozi zuwa rinonyura kuti nyungu tarego kuda futi. Right, vari zvenya vari pana pavasikana vekwa NETSAI fona itinzwe. Timu rekwa NETSAI Masendeke ndiye mukadzi sikana uya wokututavaridza vanhu achiti ndikukuendesai kuPoland guys zvonyaya zvokuendesa vanhu miridzi guys zvakaoma. Fona ikanaye asikana tiwe vabereki fona itinzwe. Tiwoti mave papi. Zvakaoma. Aika yatikusi. NETSAI uyo kutora mazala achiti kwanoendavo kuningikiri kuPoland musikana uyu. Regaitiwe vauye ndakatomira kuti vafone vanhu vacho. Fiji mai matida mototaka kudzokeredza kumashure asi tiketi taketa tenga kusunga nemandi. Tiketi taketa tenge zvikoma sezvo nguva izvo ndisina kuona. Thank you for the stars. Handina kumaona masters. Thank you. Ndotomona izvo so. Thank you for the stars. Saka isu guys tafunga kuti pushe timwana yadzoke kunoko. Ndo pade push yedu. Chokwadi chizobuda pachena. Thank you Linda. 300 stars. Thank you Linda. Kana mwana yachinyepa chokwadi ngachiye ngauya anyepe kuno asungwe kuno. Ngauya asungwe. Kana chinyepa ngauya asungwe kunoko. Star party guys. Paita star party guys. Paita star party. Majournalist BBC guys arimo munyaya yakapindira munyaya ye mwana yeyu. Akapindira arimo majournalist BBC munyayo yi. Arimo. Right. Fona ikana iwa skana vekwa ningikiri fona star party guys star party yawe. Fona ikana iwa skana vekwa NETSAI fona ika veku Polanda. Fona inside that chija topic. You Friday kana ndino chija topic. Thank you Connie. Thank you. Anzi madini babatela baba waskana. Baba. Vane baba waskana vaita say thank you Bullet. Fuji akusunka nemandi. Fiji nemandi. Linda, thank you very much Linda. 530 stars. Thank you Linda. Thank you very much guys. Chipazela Linda guys 3 minutes star. Right, chera nasinda kubata. Ndakuwa ndikueti. Thank you sister Winnie. Thank you very much. Thank you. Oh, necessarily guys. Yeah, sorry. Hi my dear. Star party guys, ngatipedzeika star party. Hello. Thank you Rufaro. Guys, ande star party started kushokana pa half guys. Thank you Linda. Dzimwe 530 stars. Icho aiwa ndikana ndidzia tadzoka dzikuya. Hanzi NETSAI Masendeke. Handisi kumuona. Ari mu comment section. 2 minutes guys, stop at 2 minutes after an stop at 2 minutes. Stop at 2 minutes guys. Hello. Murisai. Yes, Murisai.
ndiri right. Kama tidzoke palive tadzoka palive. Zviri kufamba sei? Aiwa ndizvozvo chaizvo nokuti tanga tine chivimbiso tanga makare vakavimbisa kanetsai kuti achadzoka achitipa feedbacks. Saka ndiyo yatakuda netsai kuti ngaadzoke atipe mari dzedu nguva yareba anga akataura takapfuura. Right. Makablokwa here mimi? Inini ndakablokwa. Ichizve pamuri apa kandai futi namba dzake WhatsApp. Handichine namba dzake. Kandai futi WhatsApp namba dzake ndifoni. Dziya dzinotaura naye. Kandai. Right, anti-block. Nhasi. Atondibloka nhasi. Mama chichaitika? Hapana. Ndatongotry kuti ndione kuti ndiri ku. Thank you general. Ndangoti hai ndobva ndatoona pachisina munhu. Kudedza namba dzake aiwa handichasvika. Imi guys mari yese imari yenyu pamwe chete mese all in all. Tese tiri kuda mari yedu tese isi 300. Thank you George Murukas. 300,000. 300,000 kwete vanhu vese but isusu wacho tiri kuda mari dzedu tisisade zveprocess. Kune vamwe vachiri kutobhirivha process. Tiri kubhirivha mheno ikoko hatisi kuvaverenga but isusu chete takaisa mari dzedu pasi tikadzuri kaunta dzese dzatakapa netsai dzedu kusvika 300. Zvakaoma guys. Chikandaichona. Alright. Zvakaoma. Ini guys nini ndatonetsekana nenyaya yekuramba ndichingotaura. Thank you Rara. Nyaya yekungotaura nyaya dzekuinda dzekusabudisa mari idzi muchinzi toendeswa wakati moendeswa wakati. Guys onai ndaneta 300,000 I think rands. Rusa. Amen. Thank you Rara. Thank you Rara. Amen. No guys. Zvinonetsa. Kaivese namba chitu netsai wacho. Takatozviitira live yedu. Zvakaoma. Chini nechitopesa ndakuda kutanga mna nopeka evidence kuti chinhu chimwe cheteka. Chatinotaura pano ndochavanoenda kunoita. Chatinovaudza panapa ndochavanoenda kunoita exactly ichocho. Kana zvazoipa vodzoka futi kunoko hamusi kuona kuti kutishandisawo here guys. Thank you Connie. Guys but guys ngataure chokwadi chaiko. Hakusi kutishandisawo here guys. Muromo wangu unoenda padivi sewa Sabina everyday ndichingotaura guys. Thank you Rara ne100 stars. Thank you. Ndichingotaura kuti guys vanoinda negweseri vanonga chitoti ropenga inoda kutadzisa kuinda vanopenga. Kana zvazobhaja vodzoka futi kusame person voti tadai hakusi kundishandisawo here. Thank you Rara. Thank you Ruva. Thank you 9 stars. Thank you Ruva. Pamwe pacho tisatopedzera kuzoignora takutofila kuti but kushandiswa kundo kunonzi kushandiswa chaiko guys. Because nechitozvitaura. Haugadziri gwevhiza nemunhu ari kuZimbabwe. Ari kuSouth Africa oti ndikuda kukwindisai kuPoland. Iye ari kuSouth Africa. Thank you Rara dzimwe 50 Rara kuta kumwaya masters edu. Thank you Rara ne50 stars. Munhu ochina ari kuSouth Africa ikoko obva ati ndikuitira mapepe ekuti uye. Now there is the thing. Ngikira cho ino accept. Afunga ku accept musikana. Afunga ku accept guys. Ato block number dzachapindi dzikuti unai. Ikuti ishi. Number yenyu muri kuona ishi. Itopindi inofanwa kuinvite kwa. Kuti ayo WhatsApp iri kutoramba. Ndikuti ndikupe inbox kwenyu muone. Iri kutoramba. Inogona kuve namba yacho futi pamwe yatobviswa futi kana pauyu. Takablokwa tese. Tablokwa tese. We are blocked all of us. Right. And ikuti Hands Tafadzwa is not registered on WhatsApp. Advisa WhatsApp. Hands Tafadzwa is not registered on WhatsApp.
Saka abva paWhatsApp. Number yakuramba. Hans, she's not registered on WhatsApp. Sabina muningi wangu saka ndotaura nchidaro owazala kutamba kwedu. Sabina, don't worry. Thank you, Dre. Thank you. Andozati anenge achindiwanzira chiti my phone bit chimuwanzira unchitaura izvozvo. Hi, Seke. Hello. Toti SIS MELLY. Number isiri paWhatsApp. Yes. Watotiza mukadzi uyu. Number is no longer on WhatsApp. Kana asina kuuya azviitero tingoita live yachona because kuona anenge achiuza. Live ndiyo ingatiitei. I'm adding you. Chiera. Amusi kude muri kusvika pamongonyarara. I'm adding you Chiera musiteke mutema. Taura ngatiitei live ndiyo. Saka matimoita sei apa now nokuti munhu uyu ndozvaari kuita izvi. What are you going to do? Isusu tirikuda mari dzedu kutaura chokwadi munhu uyu ngaauye ngaadzike. Varipo vamwe vake papapa ana Jorama. Varipo ngavakwidze. Mavaona? Varipo Jorama aripo. Jorama kwira itinzwe vanhu vanoda mari dzavo. Vanhu vakuda 300k yavo kwira itinzwe. Dzorai imwe foni, vharai imwe foni yenyu. Vharai imwe foni. Zvati pane kuze. Vharai imwe foni. Vharai imwe foni, tiri kunzwa feedback yezvamamusora kumasure. Alright, saka tiri kuti ivo ngavazingirikine uyu ningirikini. Iye NETSAI. Hamusi kukwanisa kupinda Chiera, ndikutrai kuedha, hausi kudaira iyo. It's adding, hausi kudaira. Chiera. Mukapinda chimuta ifoni kuti mutaure 1-1. Muta imafoni vamwe kuti mutaure 1-1. Nditange kutaura inini. NETSAI kubva papurogiramu yekutanga tichipinda kubva muna Machi ndo matorero akaita mari yayo ekuti ari kuendesa vanhu kuPoland. Tikabhadhara mari dzese ndofunga pamunhu wega wega akabhadhara 8,850. Inini pachene zvangu inini ndakabhadhara mari inoita 70,000 kuna NETSAI. 70,000 rands because ndakabhadharira vana 7. So ndabhadhara kudaro tasvika padzipoint yekuti dziprocess yakufanira kuchitanga hanzi takuendesa mapepa. NETSAI akabva atanga kuchinja mastatement. Achinja mastatement ndobva atiti vamwe vanhu ngavabhadhare kuti imwe mari nokuti mari yavharwa Capitec. But nanhasi still Capitec yacho yakavharwa nokuti nyaya iyi tiri kutongodzokorodza. That is the same thing zvatakaita palive yekutanga. Saka takutokumbira kuti hatizive kuti toita sei naNETSAI uyu sezvo iye akambenge achitaura nemachiti haachada kutaura nezvo. Nokuti last time pandakambotaura naye akati endai munopiwa mari yenyu kuFacebook kuna Mary. Akatokudzai anti. Ndakupa Mary, handakupa SIMELLY mari, ndakapa iwewe. Saka iwe unogoti kuFacebook kanzi handiti ndokwamakamhangara vakataura kuti vachazondida. Saka NETSAI manje is no longer on WhatsApp. Sezvakanga adimbisa. Yes. The only thing chamufa kuita imimi kumba wake munokusiya. Hatikuzivi ende pavanhu vese ivavo more than 100 something hapana anoziva kunogara NETSAI. Maimupa mari mose hapana kana anoziva kwanogara shuwasikana. Ko shamwari dzake dzaimurevera musi uya apanapa. Idzodzo dzachine idzodzo ndidzo vana ndichikinirana Brown. SIS MELLY. Uyu anonzi NETSAI Masendeke dzimwe mari dzakapinda maakaunti make. Ndofunga akatovharirwa World Remit because manga mapinda mari yakawandisa.
kubva abhanwa kubva ati vamwe vanhu vaise mari muakaunti yemurume wake anonzi Aaron Grass. Vanhu vakaisa ndofunga almost 100 and something thousand muakaunti yeAaron Grass. Aaron Grass akasvika pakubhanwa vakabva vazoisa mari muakaunti yaKasi Joram. And Kasi Joram wachona ndiye aitoti imini mukasabata NETSAI ndiye admini wacho. Ndiye anototi zvese ndiye anoita admini dzaNETSAI akati kana zvanetsa munotibata isusu tiri kumubata haasi kuda kutobhotipindura. Saka isusu takutongokumbira kune vanhu vanoziva NETSAI Masendeke, Aaron Ngirazi, Kasi Joram pavari kana taziva paari takwanisa kumubata tinogona kumupa 300 US kana kuti 6,000 rands kana 10,000 rands ekuti toda kuziva paari tikwanise kumuitira mapepa. Taurai mari 1 chaika iyo yechokwadi. Munoda kupa munhu paiswa reward apa guys. There is a reward panyaya iyi. Paiswa reward. Kwanzi pane anoziva kunogara NETSAI Masendeke kana kuti kunogarani? Aaron Ngirazi. Aaron Ngirazi. Durban. Huh? Anogara kuPine Town kuDurban. Aaron Ngirazi Pine Town Durban. Kana kuti NETSAI Masendeke ndo vari kutuva muri kutsvaga cheche. Joram Kasi anoita zvedheko nezvekubika-bika chinhu zvaitwa kumaparties. Vakangowana vanhu vatatu because vese vane mari dzaipinda muakaunti mavo. Joram Pasi guys. Joram Pasi Kasi KASI anogara muDurban imomo. Joram Kasi guys tarisai paFacebook taapo here. Joram Kasi NETSAI Masendeke. NETSAI akatotenga mota tikakuratidzai last week but one. Joram Kasi akatotenga rori baki. Joram asi muJoburg here. Saka panzi pane reward mati muri kubhadhira mari kune munhu anenge akudzai pavanogara. 10,000 rands kana kuti 300 US. Right. Pane 10,000 rands kana kuti 300 US kana ukauya necorrect information yepanowanikwa 3 people. Ine munhu anonyatsoziva chaizvo n'anga kana muroyi mukuru muZimbabwe ngaauye toda mari zauti. Pari peng'anga ukaenda kuChipinge munogona kubudira. Tichaidzo SIS MELLY because it's not easy kuti unopa munhu 70,000 rands uchiti wabatsirawo hama dzako dziwane kuyambuka munhu ongodya just like that mari. Mari yemunhu haingodyiwi just like that guys. Aiwa kana vanogadzira SIS MELLY vanonyatsoziva kuti kune vanogadzira ngavaushana. Aiwa izvozvo hamutauri palife izvozvo. Hamutauri palife. Zvomukutaura izvozvo. Zveng'anga mungataura zvimwe patiri koko hamundi palife. Andimona. Guys, paita mari pastikeni kwai 10,000 kana kuti kwai 300 USD kuti kunogara vanhu vatatu ava NETSAI Masendeke, Aaron Ngirazi naJoram Kasi. Then mo alright mirai batai makada pane mari here vanhu vanombononoka kuuya. Alright, pane information ndapiwa but musaitaura nti musaitaura information ndokukandirai paiko mugurupu renyu iro rakanzi mari dzedu dzePoland iro ndaisa message but musaiverenga handika ingoverengai message yo musaitaura ingoiverengai because mungangwadza vanhu maiona kamessage maiverenga. Maverenga message here mabereki vanhu vekuPoland. Mushe muri sei? Tiri kunzwai.
Message ipi yekupesira message yakamera sei? Tarisai mugroup renyu rakanzi Poland, mari yedu Poland kudi. Ona mari setono zvakamera sei ndazongotangira pako. Asi musaiverenge sezvenyu message yacho. Mungoona information iri papapo. Inokwangu deleted. Inokudhilitwa seiyo iripo. Kuye kwa deleted by admin. Iri kunzi delete na admin one. Admin upi futi? Yangu iri kunzi deleted ndikubana. Yadhilitwa. Ameno admin wenye adhilita. Pana admin wenye adhilita anyway. Pamwe ane... Alright. Anzi yadhilitwa na admin. Alright. Vanozana zvinenge zvichitika kumagrupu kamusha kuimbimiki zvinenge zvichitika. Let me end kumunhu iyeye ari kuPoland ka. Iye hanzvadzi yaNETSAI ndiko kwaaisenda tsamba yotranslatewa yodzoka achiti anonzi Sedemitri, of which Sedemitri havana kubvira vaexista. It was brother vake. Pandakaita follow up, pandaitaura mumacomments menyu kune vanhu vakawanda vakauya muaccount mangu vakatoti brother vake ivavo vari kuPoland vakaskama vanhu, vanga vaine group vakaskama vanhu $700 each individual. Guys, social media yango vekebe kusikamana chete chiko guys. Saka kunyangwe kana tikada kufonera brother vachona, he is also into this. Because nyaya zhinji SIS MELLY dzakatozobuda nebest friend yake yaakadanana nemurume wacho, because she's still bitter and ari kutomutsvagawo zvekutodaro. Iye NETSAI. Because ane vanhu isusu takazotanga kuita follow up handiti tani yanga yatopera kwaaigara kuvhenda ballpark kudhuze nekuFerinakenuko. Akatomboskama vanhu almost mari 78,000 yeround yavaikandirana round kubva atisi achizoenda kuDurban ikokoko. Saka zvokutonzi pese paasvika anoita zvechitsotsi ichochocho, oskama aritori muskama, akaskama makunze maraundi osiya. 2022 on my findings ane group raakambovhura akaskama vanhu. Imapa kutoka kuti way forward manje pochitwa sei panapa. Isusu tinoda kuziva pari. NETSAI ndaona wakuvadzwa nevanhu NETSAI, ndaona waurawa South Africa uko, ndaona wakuvadzwa wangu. Ndaona wakuwadzwa nevanhu, kufa cheko chaiko, kuurawa cheko nevanhu kuSAU. Yawatamba yaisiriyo. Usafunga kuti vanokuvara ndivakapusa ka, havana kutopusa vanokuvara ivo vaya. Havana kutopusa, but chawakuita izvi ndaona wakuvara. Ndaona wakuvara. Isusu taneta SIS MELLY nemunhu uyu kuruita chaiko ndiri sendi zvangu mari yangu yakawandisa ndiri kuita. NETSAI ndikuda mari yangu. Haungambondibloke iwewe. After all futi Joramu wachona ye futi akandibloka futi Joramu. Amanje kubloka nemunhu ane mari yako guys hakutoiti manje, because ndobva ndatofunga kuti utonditiza uri tsotsi. Hazviiti. Hazviiti. Handina kana musi wandakambotukana naNETSAI kana one day. Ndinongomudza zvinyoro kuti NETSAI ndipe mari yangu. Apa this is high time. Ndipe mari yangu NETSAI. Uri kuzvinzwa kuvepo uri kutoteerera izvozvo dai iyoyi tinotozviziva. Tiri kuda kutiza nemari ngadzidzoserwe vanhu. It's 300 something mari dzevanhu vese, vanhu vari kuda mari dzavo, kwete vavo kunyepera futi uchiti uchaenda navo kuPoland. Right. Paita munhu ane senemu yake ari kupinda panapa anonzi Isaac Masendeke. I don't know if it's the brother or something, or someone else. I think Isaac. I'm trying to add him because I saw request. I'm trying to add you. I'm adding you, Isaac. I'm trying to add you.
Wait, let me take you from the ndikudhonza kubva munhingeke. And SIS MELLY not that 300 ika ndevanhu 35 vari kuda marefunds. Kune vamwe vanhu vatisina kukwanisa kuti vapinde mugroup imo vari kutoda mari. Saka 300 iyi ndevanhu 35 of which group mune vanhu 100 vakabhadhara mari dzavo. Hamskana karova bhegui. 100 people paid, man. Iyo 300 ndevanhu 35 chete. Isaac, iri kuti no answer. Please, imbobuda palive udzoke. Buda palive udzoke, Isaac. Buda palive. Ita seunobva palive panapa ubva wadzoka futi. Ita seunobva palive ubva wadzoka futi. Imimi kana mukana da palive. Ndinenge muchimira panapa mukudi. Bye bye. Now science in life yakho. Yes, ambaze ubona kona kunzona ke ukuthi umntana azihambele because umuntu kana ndawa naye unendawa nani hayi SIS MELLY number dzakhe zvakavhuma admin wavo ndiri kuti baba ndokumbira umwe munhu akande because inini Jorama akandibloka anda namba dzake. Isaac, buda udzoke Isaac. I'm not working. Yeah, but buda udzoke ende mukunditroka noise please. Buda udzoke ndikangani kudongorera pano palive. Zvavari kuita jeti akachangovabudisa ndo zvavari kuda vabude. Risi ndichavabudisa vabude. Zvavari kuzvitsvaga chaiko chaiko. SIS MELLY. Hello, my dear. Ndakamirira ndikiri uya adzoke uyu. Poland ndaisa nhamba dzachora muprivate admin wake waiti kana zvanetsa munotsvaga ini ndiripo ndinomirira NETSAI. Mufonere ndaisa nhamba dzake imo. Joram pinda tuo, anzani Isaac pinda tuone. Waisa papi kwa namba hizi. All right. Ndenda kutokudonedza first. Ndenda kutovhara call iyi first ndikwanisa kumufonera. Donai. Hello. Hello. Joram, muri right? Hello. Muri right re Joram? Ndiri right, muri boy ere. Ndiri right. Ndine vanhu vako panapa apa. Vari kuti tadzoka beki kwauri nokuti iwewo wakati mari sina kudzoka muye kwandiri saka tadzoka kwauri. But usati wataura tina Isaac. I think ndibhudhi vaNETSAI vari kuPoland. Ndikatimbonzwa kuti vari kuti chi hanzvadzi muri sei? Tiri right. Ndofunga inyaya yasisi wenyu iri kutaurwa apa hanzvadzi yenyu apa ndizoti munoda kuti chi? No, ndakujoina because I was listening to your live but nazwa pachitaurwa zita rangu kuti hanzi ndakasikama vanhu, so I want to understand what's going on. Mataurwa nani? Right now, chiregai makadaro ndipedza naJoram then ndigodzosa vanhu vaya mugotaura navo. Joram, saka vanhu ava tiri palive unogona kuuya here kulive? Kulive problem yevanhu ava kulive handiuyi zvangu but ndiripo and I'm still available. Ngavambomire nyaya yerefund zvese izvozvo tiri kuzviziva. We are working on it. But the problem ndekuti unenge uchitukwa muchiitwa sei muchiitwa uchikandwa left right and vachitanisha nevanhu vasina mhosva like iye brother Isaac avo vari kutanishwawo kunze ize munhu akatozviruramira anozviraramira zvakanaka haana mhosva nemunhu but these people they'll be just talking zvinhu vanenge vachitaura zvisiri izvo zvinoita kuti like ndingoriko kugrupu ravo racho ikoko kwese ndinawo kusvika marefund avo aitwa. Saka ngavambotipe nguva. We are working on it. They must be just patient because kukanganisika kwacho kwese vanhu vacho vari kutaura ipopa kwacho they contributed pakuti zvinhu zvacho zvite get messed up.
saka tiripo dzatinoona kuti I don't exit, handisi kutiza, hatisi kuita sei, kunyange wachiuyawo wachiti wati but tiripo kusvika wana marefunds avo. Mune mugrupu muchirimo? Ndiripo, ndiye maedhi ari kuti ndakamubhuroka. Imimi sisimeri ndikatanga kutukai kana kuti zvina basa munondibhuroka. But kana muchitaura mune zvakanaka hamubhurokani vanhu. Saka ndinapo ndakamboanibhuroka ngasende message kuWhatsApp yangu vaone kuti haisi kupindira. Ndakamubhuroka kwe1 day paipopota tura zvina basa ndokuforwardira mamessages ake. Ndinawo mamessages akaindituka mukadzi yeye. Okay. But why tisi kutiza? Hatisi kutiza. Wachangoona badzike like kana zvaita wachaona takuya kuti right zvaita hazvisati zvaita ngavambomire vakadaro. That's why tisi kudzima mafoni kana kuita sei kana kudeleta nhamba kana kuchinja maWhatsApp nhamba kana kuita sei hatisi kuita izvozvo. Saka ngavarelaxe vakadaro zvakatokanganisika zvakakanganisika. What is needed ndekuti vanofanira kuti vawane mari dzavo. We are working on that. They must just have to be patient. Right. Makablokana here imi majenevana vandi? Nani? Ivava vabereka ava vekuPoland. Handina kuvabhuroka. But chandakaita chete kugrupu redu ratinaro ndakaribhuroka kuti vasasende mamessages chete because especially maedhi naiva vanenge vachisenda mamessages asina kunaka. So ndakazongovhara group but riripo neni wacho ndirimo mugrupu imomomo. That's why handina kudeleta group. Ndakangovhara group kuti only admin can send a message because papangosendwa zvinhu zvisina basa zvekutukana zvekupopotedzana. It's not a group for shouting people or to fight. So I close the group that only admin can send a message. Imimi mava papi nenyaya dzemari yacho? Mave papi nenyaya dzemari yacho? Ndopa ndiri kutaura kuti ngavambotipe time bigana because ndikawaudza zvandowaudza panapa ndinongoitwa 10 against you. They will never understand anything except kungaudza kuti mari yenyu iyi. So we are working on it. They must just be patient. That's why tisi kudzima group kana kuri deleta. Ndo zvandiri kuramba riripo. Dai kunozita deleta group inini wacho ndiripo handisi kutiza. Sezvavari kutaura kwacho kuti ndiri vice wacho ndiripo handisi kutiza ndiripo maedhi ndanda kumublock. Ngasende message kuWhatsApp yangu anotaipinde. Brother Joram musati abuna kundiblock. Makanji send message kunotaipinde. Kana muchita kune wamwe tavaise munhu mukuru. Right? Tauraise munhu mukuru ukauya kuinbox wangu uchipopota. Listen, ukauya kuinbox wangu uchipopota. Yes, I have a right to block you. Ndakakubvunza kuti mavharire group because makamavharire group kuti right. Every group has got rules and regulations. Every group rine mitemo yaro. Kunyange palive patiri panapa pane mitemo. Kana wakuita zviri kunze pemitemo admin akaona zvakakodzera kuvhara anovhara. That is not a good atina group riripo. Riripo any information here. Riripo group that group harina nemi. Listen, group iroro harina kuketwa nemi. Right? But you can't come with the group iroro. You creator, you talk what you want, you shout people, you make it disorder in the group. That's why I closed the group. But handina kudeleta riripo and until mari fatwa mari dzenyu. That group is there. Saka time frame amusitombo tokubro time frame koma Joram time frame yakamira sei? You just have to be patient guys because you contributed kuti tishike mumatakana natiri wayaya. Just wait, give us a little bit more time. Zviri kugadzirisika mari dzenyu muri kudziwana. That's why taitoda kutiza kana kuya pale kwacho taisauya. Kupura tunaita kani block atakari deleta. Arisi kudeletwa. That's why ndiripo neni momo ndiripo mugroup irorero. Until madziwana mari dzenyu. It may take a little bit time but it's coming. Izvo ndiri kupesana nemi Mr. Joram musade kutaura semataurira muita yeyo because apa panhaupe kuti palive musanyepere vanhu kuti makavhara group just because of me. Hamuna kuvharira because of imi musadaire because of you. Imimi. Because like yes, but we understand it. But we can even go to court ourselves. Yes, I owe you money. And Tina Marriage Commission. So. Right? So that group is on, it's there. The group we are working on it. Give us time. You get
expected refund. Hatisi kuzoridileta, hatisi kuzoribloka, takangovhara for messages only because mune makutuka ono muchiti shauta, muchipopota, muchiti tukiri. But Joram Manzati, unoona ukapa vanhu timeline at least ichitipawo 6 months, 3 months, 1 month, 2 weeks, nguva yakadai, so vanenge vane time frame. Kungonzi just be patient, mirai. Inini ngatingoti like this issue mukona, tiri kutora nyaya yemari dzakawanda handitika. Right? Whether bheki ravhura or harina kuvhura, we are working on it kutsvaga mari yacho kuti tivape. Saka ngavangotipe before December, tinenge tadzoka kwavari. Before December. Hatisi kuzoribloka group racho kana kurideleta. Ini nhamba dzangu dzinenge dzingori on, ndirimo kusvika munhu wese aiwana mari yake. Mainzi wakabereka hanzi before December, menoti moti kudi. Aiwa Kajora, iwewe kubva takapinda muna February, March kuchiti 3 months process. Mukati muri kungoda ma5,000, maprocess zvese nemawork permit zvokwana. Makakontinua makudhimanda mari hatina, tikawedzera mari kusvika yasvika kuma 80.9 process hapana. Mukaramba muchidhimanda, tikati aiwa kachitidzorerai mari yedu. Saka tipei mari dzedu zvekuzotiti after 2 months. Listen, teererai zvakanaka zvandikutaura pana handitika asinoda ndikudzei zvenhema kuti mari uyamutore mangwana isipo, right? Kana ndiri kupai timeline yatiri kupai, tiri kuona kuti kana dai tikadai tikatotengesa kana dziri mombe dzacho dzichatengeswa muchipiwa mari dzenyu. Saka ndiri kudaro, so don't force me kuti ndikunyepere kuti ndokupai mari pakati. Kunyange ndikaenda kukoti vanotondibvunza kuti mari unoibhadhara sei. I will tell them the way I can get the money. So inini mukarifoka kuti we can't do this and this. Inini ndiri kuziva mawandira ndichaita mari. Tiri kuziva kuti before December tichaketa kudzoka kwamuri takudoti right. Zvakamira so tokupai mari dzenyu. Iwewe Joram, pawakatora mari dzedu, group it was open to everyone. Munhu aitaura zvaanoda handiti. Ezvinezvi maona kuti matora mari dzedu makusenda only admins can send. What's that? Mama ndogara ndichitaura nemi kuinbox zvakanaka tisingakani mimi neni. Ndagara ndichitokupindurai kuinbox. Handiti. Saka zvokuonerwa kugubu, teererai. Right? You can do whatever you want, but zvandikuudzai ndo zvandikuudzai chokwadi chacho kuti no, we are there and I'm going to be there until munhu wese aitirwa mari yake. But the truth, account yakavharwa, right? We are working on it. Right? Yaiti yabvarwa tichifambira nyaya dzacho, vamweni vairamba vachifona kubhengi zvoedzera kuti bhengi racho like makesi dzaramba achiwanda kubhengi atoda kuita answerable to. Saka zvinotidelaya time. Kana tiri kuziva kuti don't do this, moita izvo, how do you want us to process things? Joram, usane kuti tauke vana vekesi. Vanhu vakaripota akaunti yacho jeyani, hamusimeri makaripota. Joram, usane kuti tauke. Hello? Your account was Hello, Mama. Hello, Mama. Just Mama. Hello, Mama. Hello, Mama. Mama. Benki. Cool down. Account iyoyo kuti scam. Taurai kuti mari dzese dziri kupinda muaccount menyu ndenzei and your bank was closed. Mukakwanisa. Mirai baba wagudoda wataura naJoram. Sorry my brother. Nyaya iripo ndeyekuti amai ava vanenge vatiwo nyaya iyi ipinde mumaPI. We are also happy. You know what is PI? PI is private investigators, right? Kuti nyaya yenyu isanyanya kunetsa, I see you got much energy of talking too much. If you are planning to go outside of Zimbabwe, you must know you are grounded. If you are in South Africa, you must know it won't take even 6 hours for people to be knocking by your door, right? That will depend on how you talk to your people you've been operating with. I will contact Interpol, Southern Africa, Interpol, Zimbabwe, South Africa, Botswana. Right now I'm in UK, right? From here, UK, we forward everything because you are an international scammer. Your status is an international scammer, right? Okay, listen, my brother. I see you are laughing. You seem like you got much knowledge of the law, but here we are talking of criminology at a higher level. You may think you are very clever.
You may think someone is trying to intimidate you. There's no Oh, intimidation. SIS MELLY. We are trying to talk to each other in a very passionate way. You have done what you have done. We must come to a point whereby you accept, you admit, and then you come to terms with the people that we have scammed. You understand? In a much understandable way, which will not change your background. Because you may think you can use that money to pay. I know so many people, they think like that. But it will not take time. I know you're in South Africa. The phone that you are using can be tracked to your doorstep. So don't ever think you are above. I know you've been talking to this woman and these people, they don't know about the law. Right? But I am telling you now, from the perspective of the law, that already you are lucky to be outside prison right now, talking to people, trying to settle your problems. So don't be clever, don't be harsh, don't show knowledge where you don't have knowledge. You have to be very calm, tell the people how we are going to do it, and it must not be on your terms when you are going to pay back. It must be on a mutual agreement with the people that you have scammed to say, please, I'm sorry, I can't pay tomorrow. I can pay you when. It must be an agreement with the people that you have scammed, because when you were taking money from them, it was under your terms. Now, you didn't manage to do what you were supposed to do. Those people, they want to be paid. If you were putting that money into the bank, it was having an interest. And if we calculate how much they give you and how much per capita income, how much it must be, you will see that you have made much profit. So be calm, don't try to be clever. We are not here to ruin anybody's life. But if you are somebody who is thinking like he's above the law, that's when you see the results of being above the law. I'm just giving a peace of mind. I know so many people like you, they got people behind them who break the law and who think they are very clever. Take it from there, it's just a piece of advice. But I will hear when you conclude with these people, you owe money. What is your conclusion? I will take it also from there. Thank you very much. Wow. Joram, do you hear that? That language is for, that is the law language. Guys, stay right. Anditika. Ndoba ndongotaura kuti problems akusi kumatete always fighting the people. No, can you hold on? Kunyangwe kuti chaiyo wanhu anogara pasi SIS MELLY. right? SIS MELLY. I'm not Can you bring up mukadzi afona achiti brother vari kuPoland what then Gagara paise kuri kumanyira tikogara ipapo kugotaura nawo. no munozosara mupedza nyaya dzaizvi ndoda kunzwa kuti vari kutaura kuti chii because I didn't understand what you said. Alright, chimbomirai hanzi madam Isaac wauya pana madam vachiti ndinoba ndakabira vanhu mari ndokumbira kuti mupedzise nyaya yenyu. Ngavakwire ngavauye panapa vaite face to face neni vataure zvavanga vachitaura. Vari pafoni, pane imwe foni. Ngavataurawo nyaya iyi ndakateerera. Varipo. Varipo. Ava vati akabira vanhu kuPoland, taurai guys, hanzi tauya achitaurai. All right. It seems as if maybe vachingotaurawo kuti vagwadzira vanhu vari kugwadzwa nemari dzavanhu. No, vati cheap, but I didn't understand because I heard that there was a group ranga rina vanhu $707 each, something like that. So that's why I ended up nango request on the query boss ndatoona kuti pari kutaurwa zvekunyeba. Ndima kanyora here tsamba muchiti muri Dimitri. Kunyora tsamba ipi? Ameno tsamba dzakapuwa vanhu. Ngavakwire vaclarify nyaya dzavo tione kuti totangira papi. Kana vachindiziva kana vaine zvavanoziva zvandakaita, even if I have an hand nenyaya dzavari kutaura dzemari dzevanhu vekuPoland, can she come up and say something? Arikuuya kuzotaura taura arikuuya. Arikuedwa mugurupu. Mirai. Saka mukoma Jerome pesa nyaya yamushita.
ndadakizva ndatokustetera kuti tipei before December tetadzoka kwamuri ndomamirira zvakaita izvozvo izvo zvinonzi kuti kupraya namba idzodzi dzikadai dziri kupinda mukadai musi kudziwana namba idzodzidzi kana ndikadai ndisikuwana pandakatija nhamba takadhileta racho takarivhara that's not being done. Why? Because you don't want money refunds in you. Saka it may take time, but my refunds in your that's how it is. I'm sorry that's how the situation it is. Mkoma Joram dambo bvunzawo. Mai maichafadzwa vatoseiva nevanhu. Sei vasiri kutaura nevanhu maichafadzwa vakanyarara ivo varivo vaitora mari dzevanhu. SIS MELLY. Ndiri kukumbira I want to clear my name panyaya idzi pa include kwa zita rangu andidika. So I want to clear my name. I want everybody who included my name munyaya idzi auye tichaure then ndoenda musara mutaura nyaya dzenyu. Ndini brother NETSAI ndini brother ya NETSAI iri kupola ndiri kutaura nezvayo. So kukumbirawo vanhu hanzi ari kuEdward ndo ari kutaura nezita rangu vauye panapa. Muzosara mutaura nyaya dzenyu ndaenda hangu. But mukoma Joram, imi ndakumhanyisa kwamaita vanhu muchipinza vanhu muzvikwereti vamwe vakatofa vavadyira mari dzavo topic zvamuri kuziva mukakondobhita futi mari dzinamo mukadzidya vakafa nemadepression vakawanda mugurupu. Usara sekutaura mulungu kuti pane mari dzenhamo dzatakapiwa inini handiti uyai neproof yacho mari dzandakapiwa dzenhamo. Saka vanhu ivavo muchavadzorera mari dzavo hawo vakafa dzenhamo dzakuti ndakapirwa ndikaka uyai neproof yacho panapa. Ewo apindere munhu weshe titangomira Shakira You want me to keep quiet? Itaurwa pa Facebook. You want me to then you tell me. Edina my Diana admin. Mana brother vari kuporendo vanonzi brother Aaron Isaac amen. Judusile nyati vanomuziva here munhu anonzi Judusile nani. Yes, friend yaNETSAI pavaigara kuvenda Paul Park. Wavana kuba vanoziva Judusile. Munin'ina wake ane murume waaiti hanzi vaitiwo anoendesa vanhu nenhinkitiniri nezvedriving kuPoland vakamuvhara 700 US and hasiri yeega. It's unfortunate. I do that information. Osaka vakawaona samati aiwa hanzvadzi vakaudzwawo nomumwe munhu kuti mi muno vakatovhara 700 yusa kuno mumwe munhu vakatoudziona samuwani. Saka anoenda zvinhu zvemunhu akamuudza sensitive nazvo. Why achishumisa tere munhu hanzi china SIS MELLY keni murondinzo. Can you hold on? Can you hold on? Joram, inyaya isi yako iwomirira Hello. Mata, Joram. Mati. Koma Joram. SIS MELLY murondinzo. Mati. Murondinzo here. Tuza. Alright. Inini ndini brother ya NETSAI. Ndimbotaura ndikumbira kumbotaurawo ka.